kana ndakarara minokutu yangu yaiireta ndakarara kudaro si ndaitambudzika ndaigona kuzotomuka ndichinoo vhura firiji kunotora maice block yekutova menwood kuti maybe iedze kudzoka panzvimbo ende ukasapatika zvinotoongorambawo zvakadaro usvika kuedze saka hati inopedzisira yaku pampa fast ende unoneta unenge wakunzwa very weak unoneta Fred Mo vabva ku Cape Town asi kumusha kwavo kuri kuno kumudzi vati aiwa vanzvadzi rekai mbokutsanangurira iwo magariro kana kuti zvaiitika mukati mewanano yangu bva ndichitora mudzimai wangu patakaita mwana wedu wekutanga ambuya vakauya kuzogara nesu kubva 2018 kusvika 2025 akati aiwa regai ndinzwe zvizere kubva kuna mukoma Fred Mo kuti dambudziko rakazotanga sei mukoma Fred Mo ndinofara ngo hanzvadzi munosimba here aiwa ndiri nani zita rakazara nyani Fred Mo wani Jimbo havana sekuru I think wakabva kuMozambique that's where we were based yes sema mumvura matomboenda kana titozivi nezvako kana vana baba wedu havazivi nezvako saka makuti kumusha topa kwamutoko paga kumudzi oh alright chifu ndiano chifi ndiani Nyamko oh okay saka mani makuru mangani koma Fred inoenda kupinda 42 yes aiwa machengetwa naMwari ndachengetwa naika aiwa tinotenda Mwari makadzidza kupi kumudzi here kana kuti ndakadzidza kumudzi ndikazouyawo kunoku ndikambodzidzawo futi naika kumudzi makadzidza grade ani kusvika grade ndakasvika form 4 okay kunobva mazouya pandazomboya kunoku pane zvimwe subject zvimwe zvandazozviedera futi zviri zveform 4 okay saka pari zvino munogara kumudzi kana kuti ndigare kumudzi ndogara kuCape Town matiza kuri maka aiwa tatosiya tabata basa but mvura yacho haisi kurima kunaya zvayo hakuna mvura munodyara kuCape Town atozorima sei musina mvura atozoziva sei kuti mvura haisi kunaya naka zvinhu zvinenge zvangosvava zvavo muminda kana kuti munogwana mama ndo varubata basa vachine simba here munda racho nenyaya yemvura simba rakatopera sure kukura sure handei ngoma Fred mune mhuri yakakura sei mhuri yangu ndine 3 girls 1 boy mune 4 no sorry 2 girls 1 boy 3 oh yes ndokumwe pangu mawedzera aiwa kana mune tarisiro kuita mumwe Mwari wacho ndo anoziva zvawakatirongera paupenyu ya muri menyu asi makabereka muri wanga mumuri medu tiri balanced 3 boys 3 girls pamuri wamudozvika nemaomero aita upenyu kuchasvikika here koko kana kutosvika pa3 apa ndezvematsurundundu zvenharo chaizvo because vana vanoda kuchengetwa vanoda kudya vanoda kupfeka vanoda kuenda kuchikoro zvazvakangooma kana kudhara kana namapa wakaita 6 apa zvazvakaoma takangokura zvakaoma kana zvakaoma matauriro vanozozviita but vanozotaura vachiti mazuva ano kunopisa ende kunopisawo zvako aiwa ndizvozvo kudhara I think zvinogona kuzvazvirepi vanhu vaipiwa mapenjeni kudhara munozviziva vanhu vachishanda mari dzavo vachitambira pamwedzi zvino unogona kushanda mwedzi wopera mari yako ishaya kare zvanga zvisiku izvozvo ende makore acho asi kusvika kuti tisvike kupenjeni maona manje naika ndizvozvo takaona ngoma Fred matitsvaga ngati ndedambudziko ndikusangana naro zvandakasangana naro muwanano yangu tati regai titsvage ngoma Fred vauye tinazonzwisisa kuti chii chanetsa mukati memunhu ane vana 3
shuwa ndizvo chaizvo tete. Regai ndingoti ni brief ndingobate nyaya yacho muedze kuironda muone kuti zvakamira sei. Ndakaroora gore ra 2014. Ndopa ndakaroora zvinhu zvese zvakafamba mune zvakanaka. Mudzimai wangu ndomuda. Ndakaroorera kunoko kumusha, ndakaroorera muno muHarare, but takazonoita upenyu hwedu tichigara kuSouth Africa. Mudzimai uyu makasangana kuSouth Africa here, makasangana kumudzi here, makasangana kuHarare, makasangana kupi? Alright, chakaitika ndechekudai. Uyu mudzimai wangu akakurira kwaMutoko kumudzi. Okay. We attend a same school in primary level. Takazongoti siyanei secondary iye akabva auya kuno kuHarare paazoenda akambodzidza muno muHarare. I think akazoenda kuMakumbe. Okay. Yeah, because vanobva kubuyera. Okay. Ndokwa akazoitira chikoro chake paitawo form 1 to form 6. Azomboitawo zvimukosikosi amene chikosi chaakaita. Inini pandakapedza chikoro ndakamboshanda ku ZINWA, Zimbabwe National Water Authority. Okay. Ndakamboshandira paWarren Park apo. Tichibika mvura ipapo. Okay. Upenyu ukazomboita kakuoma vana rega ndimboone kuti kunze kwakamira sei. Ndo pandakazoita pfungwa dzekuenda kuSouth Africa. Okay. Ndagara ikoko. Ndo pandakafunga nezvemusikana uyu, but kuchaziva kuti aivepi nenyaya duration, because paive duration yanga yareba ndisingatombozivi kuti ari kupi. Ndakazotoita zvekumutsvaka pamadande mutande. Tapa nengweri basi. I think zvekuma 10, 11 years. Saka munoziva tichikura munomboita kunge munodanana zveuwana udiki zvizve takambozviita patasongosiyana. Saka ndakazongoda kungoita find out munhu wemupenyu, because I never heard about kuti aripi ari kuita nezvei muupenyu. Saka ndakazotoita kumutsvaga through Facebook, pandamuona pandamuti kode pishamwari zvakamira sei. Wakaroorwa yakati handina chichi. Padangotaurawo sekusengauziva kuti payapa handina kubhukurambaka. Ndakutaura zvekumashure. Zvekuprimary. Okay. Saka ibati it's okay. Inini handisangoda kuita zvekutambisirwa nguva, time inenge yatifambei ndikuda munhu ari serious. Pandazombobva kuSouth Africa pandauya pandamuona, then we conclude zvatakaconclude kuti tigovaka musha tese. Akati it's fine. Akazoudzawo mai vake. Ini ndikazomubvunza kuti vazvifarira here vanhu vekumba kwenyu kuti tigone kuvaka musha. Iye akanditi zvatambirwa nemaoko akanaka. Ndikati well. Saka togona kuita go ahead program yedu. Akati well. Ndo patakazoita pfungwa dzekuti tiroorane. Ndakabva kuSouth Africa ndikauya kuno ndikaroora zvakanaka. Saka 2014 ndo pakave nemwana wedu wekutanga. Saka munongoziva chivanhu zvokuti unogona kumboendesa mukadzi kana kuti mama vanombouya vachiona mufana wavo, something like that. Saka ndakabvunza mudzimai wangu kuti toita zvipi zvakakurereka. Ndotora mama yereka kuti ndokuendesa kumusha. Yakati mama dei wauya mama zveshuwa takawatsvagira mari dzemabhazi vakauya kuCape Town. Takauya nenguva yakanaka, ikasvikawo nguva yekuti chana chinenge chakura mwana. Tikawatsvagira mari yekuti vachadzoka kuno kumusha. Zvakaitika mune zvakanaka chose. Ndokudzoka kuno kumusha. Saka pakaita duration almost 5 to 6 years. Pasina kuonana physically. Na mama. Tichevera ambuya. Uye vane mwana wani iyeyo. Okay. Saka ndakava nekunzwisisa kuti tikarambidza muchemberi uyu kuti auye atione kuti hakuna kumwe kwaanogona kuenda, because munhu ane mwana wani. Ndakava nemwoyo wokunzwisisa, ndikati hazvina problem mudzimai wangu. Ngauye kunoko. Zveshuwa muchemberi takamutambira nemufaro, akauya akaona zukuru wake. Yakasvika nguva yekuti tagarawozve namuchemberi 2 years, 2019 ndaidzoka kuno kuZimbabwe. Ndichidzoka kangu nemotikari yangu ndikati ndinoperekedza muchemberi, ndinomusiya kumusha. Munongoziva zvinoita chiwanhu chedu zvokuti ukatora munhu mukuru unofanira kuzoenda sei
kunzorera. Saka ndo zvandaida kuedza kuita. But hazvina kuzofamba sematarisiro andanga ndichifunga kuti zvichadaro. Pandakataura kuti togoenda ndogozoperekedza muchembere kumusha, takava nekunzwisisana nemudzimai. But nyaya yacho yakazongoita ngochinja all of a sudden pavanzi muchembere aona kabasa. Madi kumboita kuti washande kabasa aka. Pandaona nekunzwisisa futi ati inokosha kuti andinawo mari. Andingakwanisa kuvatengera zvese zvavanoda mbuya wangu because havasi munhu wechikuru. Asi munhu wechikuru. Ndofunga first born yemumba medu vakangosiyanawo 5 to 6 years. Ambuya. Because first born yemumba medu ndia 76. Iwo kana singakanganise ndeva 70. 1970. Saka mdzimai wangu ani 30 shibe 38 now. Okay. Yeah. Saka pai ndokuuya ndokutaura nyaya kuti wadzoke kuZimbabwe. Pabva ataurwa nyaya yebasa patati okay it's fine. Inini hazvina kundimisa kuuya kuno, ndakauya kuno kubva ndadzoka futi kuZimbabwe. Ndakuona kuti magariro aya hazvizode kunyanya kugara nguva yakareba naambuya because haisi shamwari yako. Pandaudza mukadzi kumusha muchembere. Mama kumusha nyaya yekuti vadzoke kumusha. Saka mudzimai ndopa akazondibudira pachena kuti ini muchembere wangu handisida kuti adzoke kumusha. Kuye kwandaimboti vaishanda kuye basa ranga rapera. Zvadaro mumba makashaya mufaro. Because ingori ini ndingoramba ndichingosunda nyaya kuti muchembere anofana kuenda kumusha. Panapa ndisina freedom kana ndirikugara naambuya. Dai ambuya vangu vaive vakachembera zvekuti ndaikona kuona kuti havana kwekuenda. But imunhu atori energetic mucharangarira ndakuti iwe pane different 6 years nasisi wangu festival. Saka imunhu anokwanisa kutozvibatira mumaoko. Saka nyaya yekudzoka kumusha yakanetsa. Ikatishayisa mufaro kusvika pakutoti inini nemudzimai handichatovirirane naye mumba. Ingori nhau yekuti muchembere ngaadzoke kumusha. Zvadaro takagara nguva yakati rebei nhau ichitaurwa yekuti kumusha but hapana chiri kuitika. Muchembere ndakambomutora kakawanda several times. Aitogona kukupa date kuti musi wakati date riye rikasvika ndodza mudzimai chinoudza kamama kuti anokunzwa kuda kuenda kumusha nebhazi ripi. Kuna natamuka kana neamwe mabhazi ravari kufila comfortable kuda kuenda kumusha wakakwira. But paienda mudzimai kunobvunza zvaibvunza ndachinja mafungiro ndakaenda musi wakati. Ko machinja mafungiro maudzani mawirirana nani? Hapana mhinduro. Tomirira futi date riri rikasvika. Saka ndakapedzisira ndane maanza kuti munhu haasida kuenda kumusha. Zvadaro ndakaudza madzitezvara kuti ndoti dambudziko randasangana naro. Ndikaudza tete vandikurevera hanzvadzi yemadzitezvara. Vatete vambuya. Kwanga kwakaroorwa ambuya. Vatete vavo. Exactly. Ndikaudza kuti ndo dambudziko randasangana naro iri. Saka vana tete vakandibudira pachena kuti zvinonetsa munhu akabuda mumusha umu. Tinogona kumuudza but iye ane mafungiro ake anogona azvitambire zvakanaka ndo panozogona kuita kuchinjana mashoko. Vaiti vakabuda mumusha. Okay, pandiri kuti vakabuda mumusha tezvara vangu nambuya vangu vakaseparata mudzimai vangu ane 2 years sekundiudza kwaanoita. Saka vaiti akabuda mumusha. Saka vaitonditi todai kukubatsirai but munhu akabuda mumusha zvinonetsa. Saka nyaya yangu yaingoramba yakahenga ndisina kwandiri kuenda. Ndikazosvika pakuti rega ndiudze vana sekuru. But pandakati ndiudze vana sekuru ahombe wacho havana kuitambira zvakanaka nyaya yangu.
ndakabva ndawe destitute kutoshaya kuti ndochiita sei, because ndokwanga kuni last hope yandaifungidzira kuti ndikawaudza vachagona kutaura nehanzvadzi yavo kuti hanzvadzi padii kudai. Saka iwo option yavaiipa yekuti aiwa ngavatsvage pamwe pekugara wobva pamuri. Ininiwo ndiri kuti pati chivanhu achidaro munhu uyu akasangana nematambudziko kunoko vanozondirambira mangwana vanasekuru kuti ndiva vakatora hanzvadzi yedu. Apa vanogona kuzvitaura nekuti hapana tsaona, zvinhu zvese zvakanaka, but kana tsaona ichinge yauya mangwana vanondirambira vanhu. Saka pakauya nekudhonzerana. Saka mudzimai vangu paakaudzwawo mashoko eyana anasekuru akabva aita relaxed. Ndikati aiwa vanasekuru havasi vakavaisa mama kunoko. Ivevo ukatedzera zvikuda vanasekuru, zvikureva kuti vanasekuru vakutotonga imba yangu, because havasiriwo vakatora muchembere kumuunza kuno. Muchembere handisi kumurambidza kuti ave ari kuno, but pachivanhu ndikuziva kuti muchembere ndinofanirwa kumudzoserera ndini kumusha. Kana achida kuzouya akazvimirira ega ouya, because tikaona dambudziko right now, dambudziko racho rinogona kundikunda inini, ndinoenda kutodawo hama dzangu, of which ndinenge ndaremedza mhuri yese. But hanzvadzi nyaya yangu haina kutambirwa zvakanaka. Ndakava nekushungurudzika. Ndakasvika pakudhiraivha motikari distance yaingoda kubva yakaida kungoenzana nekubva kuno kuenda kuJoburg, zvichirevera kuti ndakabva kuCape Town ndichienda kuEastern Cape kwaiva nababa. Saka munin'ina vatezvara vangu ndiye aivekwa aidzidzisako. Saka takatoronga rwendo rwokuendako iri nyaya yekuti mudzimai wangu aedze kuoneswawo kuti hazviite chichi. Takatoendako akaoneswawo, but tikadzoka kuCape Town, titadzoka paya zivaika kuti vanhu vaviri vaitaura mama vanga vatocongregate hachakwanisi kuchiwadzinga even though ari kuda kuti ichiendai kumusha because angava pachigara. Saka takazotongoona kuti muchembere haasi kuda kuenda. Turikugara paya turikugara. Ndakazoti rimwe zuva tiri kubva kubasa, vandaona muchembere ane dishi rine hembe. But mudishi imomo ndakaona mune inside garments yangu. Pandati how come zvinhu zvamixana nenzira dzipi? Chandoziva kuti zvinhu zvazvimixana. Apo deva aive mudzimai wangu akatakura tekuti amen. But vaive ambuya wakatakura zvinhu izvozvo. Pandabvunza mukadzi, iwe zvinhu zvemukati inside garments yedu, who is taking care of it? Mukadzi ndokunditi ndini zve, who else angakwanise ndini ndiri responsible. Wow, alright. Handina kumuudza kuti chi ndaona muchembere akatakura dish rine hembe nemagarments angu mukati. Tagara. Vavakidzani vatinogara navo ndevehukama. Saka vaiona zvinhu zvichiitika, inside garments yangu yari kuwatywa naambuya vari kuyanika. Nyaya padzapinda munzeve mangu ndikaudzwa ndikati nyaya iyoyo ndakatomboibvunza mumashure ndikaita sei, ndikarambirwa nemukadzi, ndichaita sei, ndichazvibata. Rimwe zuva ndiri kubva kubasa patatoona garment rangu rakabatwa naambuya vari kuyanika, handina kutaura navo. Ndakabva ndafonera mukadzi, please kana wapedza basa kurumbidza kuuya kumba. Ndakanonokirwa kuti mukadzi dai asvika ndibvunze nyaya yangu because ndakamborambirwa pamashure. Mukadzi paazosvika, ko chindiudza ndakambokubvunza nyaya yema-inside garments yangu kuti who is taking care of it? Akabva ati ndini. Ndikati ndaona mama wako kaiwe wakabata inside garments angu wachiyanika. Ndopa akanditi ndakandanonoka kubasa, was in the rush, saka ndandasiya ndaputira patauro. Ndakabva ndaramba ndakatsikirira munhu kuti hakuna zvakadaro, ndikuda chokwadi hachina kubuda musoyo, but ndakaramba ndichibvunza nyaya kuzosvika azotaura chokwadi kuti mama vanowacha inside garments. Vanowacha. Ndikati zvichiitirwei?
akuwacha inside garments zvichiitirwe. Ko pandakambokubvunza ukanditi it's you who is take care of these inside garments, ko nhasi wako nditi taingofungidzira kuti mai vari kungotibatsira. Mudzimai wangu akazvitora very light panguva yese yandaibvunza, akazvitora very light asingazivi kuti ari kudyara dambudziko. Tagara pai nyaya iye ndaifambisa futi kune hama, kunana tete, kunana tezvara, ndawaudza zvese zviri kuitika because pachiwana handizive zvinhu kuti zvingaitikei maitikiro eya. Ndawaudza nyaya dzese vari kudziziva. Ini ndakutotiwo mwana munhu andinetsa uyu because munhu ndakamutaurira zvinhu zvisati zvapo kuti ngadzoke kumusha but munhu haana kudzoka. Zvino munhu akubata inside garments yangu. Saka pane rimwe zuva pawazondibva tichitaka meeting mama waiti chiipa nyaya yese yemagarments. Inini handaikwanisa kuwabvunza direct. Ndainetsana nemukadzi. Ndaivapa chinzvimbo chavo mbuya vangu. But it's very unfortunate uchiitira munhu zvakanaka asingazvioni. Ndinorwadziwa tete. Ndakavapa chinzvimbo chavo. Ndaivada ambuya vangu. Zvese zvandaita kana maproblems amwe akazoitika muupenyu unenge uchigara nemunhu wacho but uchitoona kuti zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka but uchingoramba uchigara nemunhu wacho. It's not easy. Saka patamboita kameeting mumba kuti inini ndainzi hanzo ndine dzungu pakaitika zvinhu ndo pandada kuudza vanhu kuti chichichi but ndaiona maitikiro yakuita zvinhu yakuti handiyo. Saka ivo vakanditi kana paita problem we must just solve it. Ndimama manje wakutotaura mumba mangu kuti kana paita dambudziko tingofanira kungorisolva tiri tiri panapa zvisinei nekwandakarora chichi. Inibva ndopandakabva ndabudisa mwana kuti mada kunditonga panapa. Ibva kuti aiwa ndisida kukutonga tati makutondiudzira zvikiita. Hakuna kumwe kutonga kunodarika izvozvo zvamuri kuita izvo. Inini ndiri kuona kuti zvamuda kundiitisa handizvide. I'm the father of this house. Saka musandiudzire zvikiita. Ndakazenge ndakutaura izvozvo. Because unozosvika pakuboekana unenge waedza kuremekedza munhu asingaremekedzeki. Saka zvadaro pazvapera izvozvo tagara takazotanga kuita problem manje. Problem yatanga yoti kana ndakarara minhubutu yangu yaiireta. Ndakarara kudaro ndakanetserana wanzvadzi chichiri kuitika zvikambondinetsa ndega ndisingaudze mukadzi asvika kuti no man rega ndiudze mwana wangu apo mupfungwa dzangu makabva matanga kufunga zvinhu zvanga zvichiitwa zvisiri izvo zvekubatwa magarments yangu chichi zvakauya mupfungwa dzangu. Ndaudza mukadzi kuti ndo dambudziko randiri kuita shamani kana ndakarara. Tagara but kuudza munhu nemunhu anoona izvinhu tu zvakasiyana. Pandazoti munhu yanozogona kufunga kuti pamwe ndiri kumunyepera. Rega ndichiita kuti kana dambudziko raitika ndikomumutsa agozvionerewo ega. Ndakaita sekudaro because handikwanisi kurara since 2021 handikwanisi kurara. Saka ndaudza mukadzi ndaumutsa usiku kuti una kuti zveshuwa sisi ndaitambudzika ndaigona kuzotomuka ndichinovhura fridge kunotora maice block yekutowa manhood kuti maybe iedze kudzoka panzvimbo. Ende ukasapatika zvinotongorambawo zvakadaro kusvika kuedze. Saka hati inopedzisira yako pampa fast ende unoneta. Unenge wakunzwa very weak unoneta. Because hazvisi nomwe Mwari haana kuzvisvika zvakadaro. Ndaudza mukadzi pai ndamuratidza ka3 ka4 kuti ndo upenyu hwandiri kutoita. Machembere yangu ndawaudzawo kuti ndo dambudziko randasangana naro akatoti hapana solution shingaine kunamata. Ndo zvawakandudza machembere ekwangu. Zvichireva kuti mhuri yekwangu ndo zvayakanduza. Tanga
taenda kuchechi paya taenda kuchechi taenda maPentecostal church. Asi madam waiti madam waiti pamoyarasta aingo tingati munhu aingopererwa kuti ushaya kuti where to start, where to run around to solve this kind of problem. Vaitopererwa. Ndosaka akazosvikapo akiendawo kwaanoshanda kwakungotaura nyaya iyi yekuti ndo dambudziko randusa. Akazotaura nyaya iyi kune imwe shamwari yake mushure mekunge shamwari yacho yamudzawo dambudziko raakambosangana naye aroorwa. Shamwari yacho yakasangana nedambudziko raida kungoita simina nerangu. Shamwari ikwa yakaroorwa yanga isingadiwe. Isingadiwe kudaro. Isingadiwe kudaro. Vanonzi ambuya. Ndiambuya here, anowati ambuya here. Amwene, ya, amwene. Vanga vasingade muroora. Saka vasingade muroora kudaro, wakabva wagadzira mwana wokumana kuti mumba musave ne anything chinoitika. Saka zvadaro zvadaro mwana komana nemudzimai wake wakabva kuzotaura nyaya iyi taitadza takutoda vabereki mukati. Mwana komana akazosvika upakudzawo baba wake kuti ndodambudziko randasangana naro. Zvadaro baba vake wakabva waenda kune imwe n'anga. Zvati ndozvipita chi mwana wangu chichi. But wakaona a good solution iko. Wangonza alright nyaya yako ndainzwa. But iwe chinobvunza mukadzi wako. Ndo solution yawakapiwa chete. Saka kwabvadzoka nemwana wako mana kumba. Wasvika bvabvunza mukadzi wawo kuti ko chii chiri kuitika pamwana. Luckily mai wakabvuma kuti for refesa zvino pazvazofamba zvakanaka. Saka mudzimai wangu paakamudza akabva asunungukawo kutaura nyaya yache yese kwaari kuti chi ndozvatusangana nazvo. Pane kwatambofambawo fone kwakafambawo murume wangu nyaya yache ringopoterera panzvimbo chi wani papa. Saka ndo situation iri. Zvadaro takara. Ini ndakazosvika pakunenge ati shamwari mai vako takundikana. Ndaneta takundikana. Kuroora imhosva here. Ndiri kutofa ndichiona ka. Ende hapana kana kuti tsitsi. Unotoona kana uchitaura nemunhu mazwi ake kuti there is something wrong man. Ndakawane kunetseka but hapana zvandaikwanisa kuita. Handaizogona kutora mabhegi ambuya wangu ndichikanda panze. Ndaifungidzira kuti wachaita mwoyo wokubereka. But zvakashaika. Hazvina kuita sekudaro. Makuenda maPentecostal. Takaenda kuchechi. Saka pane zvimwe zvinhu zvanga zvazoitika. Ndakaenda kuonawo maviews. Kuchechi kwakandibatsira. Even up to date ndinonamata Mwari. Kwakandibatsira. Zvimwe zvezvinhu zvanga zvichiitika ndanda kuona maviews kuti okay chakati chaitika cheche it's because of chakati. Ndanda kuzvinzwisisa manje. Ndanda kuzvinzwisisa. But zvimwe zvezvinhu zvacho ndaikwanisa kuwira. Ndozoziva kuti I made the blunder. I was not supposed kuita zvinhu izvi. Seipapo mukadzi wangu akaenda kubasa audza kamashamwari yake nyaya. Akabva azonzi demamboona wamwe prophet. Apiwa namba kudaro. Ndikabva ndanzi try namba idzi. Ndanda kungoedza zvese kuti ndiedze kuzvibatsira. Because nekurwadziwa because ndorwadziwa zvisingaiti. Pandafonera munhu uye munhu yari kuCape Town futi namufonera. Ndichingofona nyaya iye yadzoka pa same point paye futi. Pataimbofamba tichinzwa kuti munhu uyu ndiye ari kukonzeresa zvinhu, munhu uyu ndiye ari yadzoka futi pa same point. Saka mudzimai wangu paakadzoka kubva kubasa ndakazotaura naye tinogona kuenda tinogona kuona chi kubatsirikana but taitonobhadhara kwataienda. Zvisiri zvemahara. Tabhadhara mari yatakabhadhara. Patakubatsirwa kwekwe. But kubatsirwa kwacho because munhu aita anoita nezvechechi. But mabatsirwo yacho nezvataitarisira hazvina kuenderana
chitendero chechechi manje. But nenyaya yekuti maybe ndinogona kungoyambutswa zvakadaro, ndakatendera ndikatemerwa nyora kumusana. Ndatemerwa nyora nepo pasikaridzi, ndakatemerwa nyora. Tadzoka kumba. Ndakakwanisa kurara 3 days zvakanaka. Okay. Pandatoreza kamwe Mwari kunoti thank you waita ako basi. Ndatomborara. Zvadaro problem yakabva yatoita worse, from bad to worse. Mabva unotenda. Saka ndakazonge takunamata pepe. Uye airamba achida kuti kweza kuti tirambe tuchiya chiti uye kuchechi kwedu but ndakabva ndati hakuna chitendero chakadai. Ndakabva ndati no. Zvimutoro zvatakanda ndakabva ndati taizviendesa tati hano. Ndakasvika ikoko nchiti ndapora ndaraiti zvinhu zvenyu zvandichishina chekiita nazvo ndaraiti, but hazvaireva kuti ndaraiti. I was just need to get rid of it. But iye akazviona, but anga asina chekuita because akatozviona kuti munhu pane zvawo. Pakuikwe saka ndandasarwa nebalance yake. Saka ndakazonzwa akundifonera kuda balance yemari iyo. Ndakutonzwa kuti matauriro yake it's not good. Then I say no, zvinhu zvitistakazvitanga, let me just send mari yatanga takawirirana pakutanga, but kwete kusenda kwekuti ndaright, kusenda kwengoti I want to get rid of it. But aita say izvozvo patapedza. But madam vatoti wazviona usei kuti no, patatongota patawirirana kuti no ngatisiyane nazvo. Ndokusiyana kwatakazoita. But the problem yakabva yaita worse manje. Problem yakabva yaita worse, hope dzangu ndakatanga kurota vanhukadzi ndichirara nawo or even before ndaimborota, but vaigona kutorota vamwe ukama dziri face. Chiri kuitika kunamata nezvazvo. Ndichiuya kuno kuSouth Africa ndakatorota futi. Ndakurota nenyoka. So first day ndakarota nyoka. Pandatoifila pandaibata. Pandatsvatsvadzira musoro wacho pandaubata pandaigura payafa. Payadzoka futi another day nyoka iyo. Pandaibata futi pauru. Pandaibharura payafa. Ndichiuya kunoko. Basi. Hope dzinenge dzangokuba 2 minutes. Obva watoita dream. But pandinotenda ndikanganwe dream. Because vamwe vanokanganwa kuti arota dream haazotomboziva. Ini ndoziva madreams yangu. Saka nyoka yakauya. Yauya kudaro. Pandaibata futi. Saka pandakaibata yakabva yatendedza ruoko rangu iri. Saka ndandichida kuiuraya. Saka ndakatadza kuiuraya because ndakaibatira padhuze pandaisira pasi. Pandaitsika musoro payapukanyika, but payakapukanyika yakabvarutsa dafi mhenyu pandapatika. Pandatopatika but okay. Another day again ndakazorota iyo mbudi vachiuya kwandiri. Nyaya yanga iripo, tairwira mwana wangu musikana number 2. Vaida kumutora, zvandotaura izvi zvaiuya through dreams. Vaida kumutora kuita kunge mwana wavo. Pane zvimwe zvatomboona kunge Nigerian movie zvekuti moto unobuda mumaziso. Ndo zvakaitika into dream. Ndichitoona wakamira. Saka ini zvandakaita manje ndakabva ndapeta maoko so my palms. Zvese pazvauya zvaibva mumaziso zvichidona pasi. What disappear. Zvadaro pane kwawanga wakushanda. Zvekubasa ravo vachitohoreswawo. Upenyu hwakatiomera tete. Tsvaga basa ungarione. Problem iyi ndakazoona kuti mukadzi wangu ndiaive nedambudziko nekuti chese chataisangana nacho aishare. Ukaona haana marambiro anozviita because ukaona iye achipa magamenzi mai ozotadza kusheya nyaya. Hazviite. Saka ndakarondwa nzira dzangu dzese dzinogona kundipa raramo ndairondwa. Pane pandakaona basa matrack. License newallet zvakadisappear mota andinozozviona up to date. First day aiwa ndokobirwa tiripo 2 inini nemuzukuru wangu. Iye ndiandishedza kubasa wotibira, it doesn't make sense.
Zvakadisappear up to now. Anyway, license ku South Africa. Andina zomboriona kuti zvese ne wallet. Andina zombozviona. Saka nzira dzangu dzese vaiziva source of income kuti ndogona kuiona nenze zvese takatambudzika. Ini ndinongoti ndivo vakakodzeresa but ndikurwadziwa pakati pemoyo nyaya kuti vana vangu ava vaikuita crucify. Vana vangu ava vaidya zvavanoda ka. Vana vangu vaifanira kuenda kuchikoro chandikunzwawo chinenge chiri nani kwandiri. But zvese zvakanga zvakurema manje. Saka chitarisai situation yangu. Wamunenge muchiti munhu ndiye ari kukonzeresa anenge maybe achikuigirai matomatoes kana kuti maapples. Ungazomuti munhu akaipa. Saka zvichireva kuti ndaida kunyaradzwa. But handina kunyaradzwa zvakadaro. Ndakaramba ndingotaura nyaya dzangu kuti ai munhu ngaende kumusha. Saka zvadaro manje mukadzi akazoona kuti nyaya iyi iri serious. Ndo paakazoti shamwari yake iye vaikumbira ndo yanga yakugara namama. But pfungwa iyoyo yokuti mama vagare neshamwari yemudzimai wangu ndakanga ndamboibvira kumashure ndichiramba. Iyi shamwari yanga yaichi2 shamwari yake yekutanga akamboda kuzviita ndikati no hazviite mudzimai zvinotishoresa uyu mubereki wedu. Tochengeterwa mubereki kusango kunoku neumwe munhu mutorwa ko isusu takuonewa papi. Ndakazviramba because ndaiziva zvinokonzeresa mitauro. But mudzimai wangu haana kuzvinzwisisa. Ndokuzotsvaga mweshamwari yake yaikaudza yakamuudza matambudziko yakasangana nayo paakamboro ndokwa wakazogara. Wakagara iko almost gore. Vakaenda vachiti vari kugara 3 months. Tikati ukumbirapo muchemberi wedu akumbogarawo 3 months. 3 months dzakazoita nearly gore. Inini ndandangoti ndezvawo ikoko wanopedzera nawo hawo ikoko because inini madhiri acho ndaive ndisimo. As long wabvawo maboundaries angu within my territory. Zvadaro. But vabva mama vaenda vanogara kumba kweshamwari. Dambudziko rakaramba richiti. Ayo dambudziko rakaramba riripo zve. Dambudziko rakaramba riripo. Zvakaramba zvichitonetsa. Vakapedzera vakutondifonera but there is a certain day because inini ndakada kuita distance kubva pavari. Vakazofona another day vachinditi tina vakafonera mudzimai wangu vachiti ndabasa nemurume wako chani vakataura zvakawanda. Ndakati mhosva yangu iri papi. Mudzimai wangu akati mama mungabva madaro here handisina basa naye murume wako. Chandatadza chii. Saka amwe mashoko anotaurwa ndo unonyatsa kuti hapana moyo apa. But chekiita hapana chandaikwanisa kuita. But unonzwa nemashoko emunhu kuti there is something wrong about it. Izvi hazvitaurwe zvichiudzwa mukuwasha. Zvadaro ndakambosvika nguva yekuti mama pawangu achiri kugara pamba. Ndakatombotiza pamba kai. Pamba pangu. Ndatora vana vangu vasikana vacho. Pandauya kunogara kuno kuZimbabwe mukadzi ari kuSouth Africa. Ndikagara kuno ku6 months. But ndakaona kuti maopportunities upenyu unenge wamira futi. Kwakudzoka futi kuSouth Africa. Iwo wangoripo. Ndakazvidakedza kuzviita kuti ndiedze kuwaonesa kuti situation ndokwa yasvika but havana kunge vazviona vaive vasina basa nazvo. Zvoshuwa kuti unosiyiwa pamba pemukwasha nemwana mukwasha woti akunogara somewhere kuZimbabwe. Pakaoma kapo. But vanhu vandaitira vacho vakatongoti mhino zvako ndina basa nazvo izvo. Ndikasvika mukudzoka. Ndadzoka kudaro. Upenyu wacho tete wakanetsa. Vana vaakunoku futi. Zvakangonaka kuti mhuri yako ikure uchiona. Kwakuwatora futi. Apo zvese ndikurwadziwa mupfungwa mangu mukurwadziwa. Ndakukanganisa vana vangu chikoro takungoita kunge mapenzi kana vanhu vasina madecision muupenyu. But tikuziva pane problem. Ndawatora futi kuno. Vaitogara nemuchemberi wangu. One unenge wakutarisa education because vaitove pamusha chaipo. Munhu ari kuita zvemakombiyuta obva atenda pamusha pacho paitwe makombiyuta. Amusikuona kuti upenyu hwavana vacho unenge watoukanganisa zvisingabviri.
zvese izvi ndiri kungonetseka ndatora mhuri tagara paipai futi maproblem haana kupera haana kupera kusvika muchemberi ndopakazonogara kwesha mwari yemudzimai wangu kusvikawo azouyawo kunoku kuZimbabwe kunoku saka vari kunoku kutaura kwatiri kuita kudai but problem pandiri haina kupera unogona kunzwa mukati menhemko kuita kunge muri kufamba zvinhu unotarisa you can't see anything kuita kunge nyongorosi nyongorosi munodziziva wawems yes so saka problem imwe yakaitika ndeyekuti nyora dzandakazoiswa kumusana kwangu kunopisa tete kunopisa zvichibatanidzira nebheki kushosha munokuziva kushosha ndingati kuwawa mutongoiswa sauti nemalemon something like that yeah ndo zvakunenge kuchiita zvokuti izvozvi ndikutozvinzwa zvokuti handina peace iwo wakazotosvika pakundifonera kuti hauchazviona ko ndadii mhosva yangu ndei hauoni ansa uri kugara nemwana muchatsvaga mai vake ko takanganisa papi saka unongoona matauriro yacho kuti there is something dai pane ndakavatadzira vakandibudira pachena zvaive nani but ndakatarisa nzira dzandakafamba nadzo dzese ndaifungidzira kuti ndikuita zvakanaka but ndakashedza problem nekusaziva nyaya yekuti mubereki but tete upenyu hwakaoma saka mane dambudziko iri rani toti rani nguva yakareba sei since from 2021 so tongoti we are close to 6 years yes andirare every day on daily basis kana kunzi kurara just a few minutes panguva yese kubva 2021 zvisinei kuti takutaura nyaya dzimamaripo muri kuisangana rini mudzimai aiwa pane pamwe nyaya yacho yakarebesa kana vanzvadzi kwatakaenda kuye kwandakakudzai kuti kwandakafona tikazoenda kuye chakaitika ndechekudai nyaya iripo hombe yandakaona kana kuti maviews yandakaona there is satanism also there is satanism because kwatakaenda uko ndakazoona mavision kuti these people they are together saka patakaenda problem ndosaka yakabva ita wese futi ambuya nemuprofita yes naprofita izvo zvandikutaura hakusi kuti ndakafamba mavision angu ini saka kwatakaenda uko vision yebuda ichiti kudii yaikuratidza vision nemaitiro eiita zvinhu zvacho yekuti rega nditaure pamwe pandakanda jamba there is a certain day mudzimai vangu aida kurasa zvipfeko zvake zvemukati mubhini ebhini vaida kurasa saka wakabvoonekwa namama wangu kuda kurasa chii inga yachiri right one ndipe nditore ndonopfeka vatorerwa zvipfeko zvake zvemukati tete mukazvitarisa nekuchipa kunenge kwakaita zvinhu izvozvo kuSouth Africa is it worth it kutora kuti ndopfeka there was something behind it saka inini mavision yangu wakabva wamugadzira kwete kumugadzira kwokumuitira utsinye but kuri kumuitira utsinye futi ndini ndaida kubatwa pandosangana naye saka inini ndakazviziva ndikaudza mukadzi wangu kuti wagadzirwa pasina kwandafamba ndichibvunza ndakarara naye ndakaona ableeda akangotanga kumisbehave zvaanga asingaiti munhu amisbehave ableeda zvinhu zvaanga asingabviraita akazvitaka twice pandati wakagadzirwa wanga usingadai apo ndasiri kutoziva nyaya yemabhurugwa iye kuti ndo zvakaitika ndopakazonditaurirawo nyaya yemabhurugwa kuti mabhurugwa yangu yakatorwa namama wada kupfeka is it possible kuti unotora mabhurugwa emwana wako akaroorwa somewhere woti uda kupfeka mabhurugwa yacho ndo zvakaitika saka kwatakaenda kuye tichiti tuda unobatsirwa akabva apiwa bute zvikanzi chisa kusika rudzi kwako bute zvichireva kuti tanga takaiswa tese mamax kwatakaenda uko zvaitowedzerwa mukupanzwisisa tete zvichireva kuti zvaitowedzerwa
saka akabva aiswa inonzi bute riya. Maybe taigona kuona kunge bute mumaziso but isi takaona kunge bute but ini ndakazoti no waitowe mushonga we. Saka ini ndakazozvidiscover kuti ndikaita bonde nemukadzi wangu problem yandina inoita worse. Zvinobva zvatoita worse. Saka ndabva ndati ndateiwa manje. Ndichibva ndagaya nemashoko anaunzi uchazviona. Ndichatsvaga ndokutsvaga mai wemudzimai wangu imi muripo. Saka unotongoona kuti zvinhu zvacho hazvina Mwari mukati, zviri kuitika zvacho hazvina mwoyo. Saka semunhu rume maona kuti mudzimai mukasangana naye ari kubva ableeda zvakanyanyisa. Kwete kuti zvakanyanyisa hazvo. Hazvina kwete kuti waingona aingogona kungoita kungobleeda zvishoma zvenguva iyoyo chete zvotopera. Ndikati zvisina kujairika. Hamuna here makambofunga kuti arike ndimbobuda semunhu rume ndimbonoona kuti dambudziko riri panapa here pamudzimai wangu here kana kuti ndimboendawo kune mamwe madzimai ndimbonoona kuti ndikasangana nawo zviri kuita here kana kuti ndikararawo ikoko dambudziko riri kuuya. Aiwa problem iripo ndeyekuti chokwadi ndakatombobuda ndikafungidzira kuti vanhu vavakatondigadzira. But zvinhu zvakataridza kushanda zvakanaka. But problem ndeyeusiku kai. Ndo pane dambudziko. Kwa makanosanganawo kune mumwe uyu akabuda futi here? Hakuna. Hazvina. Wamunomborara ikoko here? Usiku wese? Aiwa ndira kurara usiku wese ikoko. Ndira kurara. But zvese zvandiri kutsanangura mukadzi ndakasvika pakumuudza zvese. Hapana chandiri kutaura panapa chaasiri kuziva. Ndakatomuudza kuti ndaita zvinhu zvikwete kuti nekuda nemwoyo wangu. Handichaziwe manje nechimiro chiripo. Hapana chandakamuwanzira. Ukaona uchiudza munhu zvese zvinhu zvakadai izvo unenge uchida munhu wako but unozosvikawo pakupererwa. Zvimwe zvinhu zvandakazonotisa futi pamudzimai wangu iye wacho anenge akatoitirwa utsinya akagadzirwa njere because zvimwe zvaaitendera mama she was not supposed to do that. Paunomudza ndo panotoita kakunge munhu akutoti bangani kuti but zvandaita zvezvi I was not supposed kuti zvinhu izvozvo zviitike. Zvekuti ambuya vanokuwaridzira pambhedha. Zimbhedha rangu zikuru zikwini. Haukwanisi kuruwaridza kahwani. Unotofanira kuclimba pamusoro pacho kuti ukwanise kuwaridza kumwe kwacho. Makona. Makona. Oiriwaridza sei? Vachokwira pamusoro. Ndo zvazvinoreva. Ndo zvazvino. Ndini kuzotosvika kuti mai wako awa. Vasakwira pambhedha wangu. Ngavasando. Saka iwo kusaziva chivanhu here. Ichandinonzwisa Mukoma Fred chekuti muri South Africa mune full house. It's not a full house. Munogara pai? It's a imba but imba yakati kurei. Imba iyi ndokukambani kwandaimboshandira before. Okay. Saka imba yakati kurei ine upstairs ndokunorara vasikana vangu. Saka ine room yangu yakangokura zimwenda renda ziroom racho. Ndomune dining, ndomune kitchen, ndomune bedroom. Okay. Upstairs kumusoro ndekwenyu futi? Kumusoro ndekwawasikana kwairara vana vangu vasikana ndokwawairara nakoko. Asi kuri kwenyu kana kuti kwalendoti? Aiwa kuri kwedu. Okay. Okay. Saka pakutandara maitandara sei boss kana rizimienda matara ndomune dining ndomune aiwa pane madivision anozoitwa ka. Okay. Kuti maybe zvimasofawo zvenyu kana zvimakochi zvenyu zvinenge zviri certain side zvekukitchen zvoenda yakati kurei zvayo. But ndikuda kunzwisisa panhau yekuti ndikuti ndiri ambuye nemukwashi. Setup yacho yekuzogara munhu atita makore ari pamba ine 2 rooms yakadividwa nekitchen kuti ndoku kitchen ndoku bedroom. Ipfungwa dzenyu izvo idza muri kutaura atete. Iwo zvaiwaitira. But inini zvangu zvisingandiitire ndosaka ndakazoita nguva yakareba tichiedza kuita kunge hondo yekuti zvingori simbo kuti vana vangu ndakuona enda akichienda kumusha. Zvakakoniwa izvozvo zvikaramba. Kusvika vazotodzoka kunoko hapana kutaudzana ndiwo today. Vakazodzoka rini mama kuZimbabwe? Kunoko vakadzoka last year if I'm not mistaken muna November 2025. But 2021 kubva 2018. Vakazobva sei? Vakabva sei kwavakanga vakugara kwemumba kweshamwari yemwana wemukadzi? Because ini ndaizongobvunza kuti mama wachaenda rini kumusha. Nyangwe handisi kugara but ndaiziva kuti paiitika dambudziko rakakura raizongodzoka kwandiri chete.
it's very unfortunate vana sekuru havana kunyatsotora chinzvimbo chavo chandaitarisira kuti vachatora sana sekuru, kana kuti dei pamwe muzukuru wacho pamwe ini havandifariri handizivi, because stance yawaifanwa kutora kuudza hanzvadzi yavo kuti aiwa zviite izvi. Kana muchida kudzoka nguva shenyu hasi kukurambira, but chidzokai makazvimirira, hamuna kuya mega makatorwa kai, but zvakakundikana. And hapana akambondibvunza wana sekuru wacho kuti chii zviri kuitika, because mudzimai wangu ndiakaaudza nyaya dzaitika. Ini ndichimirira kuti kana vane shungu dzokuda kutibatsira vachauyawo vachibvunza kuti zvii zviri kutora nzvimbo, makundikana papi, hamusi kunzwanana napapi nasisi wedu. But hazvina kuitika. Saka inini ndakazoitawo conclusion kuti nyaya idzi vanotodzisiwa, ndofunga. Kana kuti vanhu vakatoti ngagare ikoko neambuya vake ndichitosunungurawo mwanhu. Mukuzvinzwisisa? To be free other people ini ndongonza ngagare ndiambuya wako. Pamakaenda unoroora Mpoma Fred, sevanhu vakaseparate, makanoora sei? Pandakanoora takaroora I think in a good way, because mwana akaroorerwa kwababa, hama dzikashedzwa, dzikwamai nedzikaubatsidzadzi. Vana sekuru vangu vatoripo. Ivo sekuru vandakasombotaurira vakabva unozotongona rega ndirambe ndiregedze kutaura nasekuru wangu, because wakabva watozvitora kunge ndikutotandanisa mama handiwade, zvekuti handina kutarisira kuti munhu mukuru angafunge mafungire iyayo. Ini ndiri kuti ndine dambudziko, but wakabva watoda kuisa mhosva pamusoro pedambudziko rangu. Saka ndakabva ndangosiyana nazvo. Saka mama wadzoka kuZimbabwe, imi nemudzimai wenyu makagara sei? Takangogara, but inini ndinoende kurwadziwa because lifestyle yedu yakachinja. Right now pachikoro panofunda vana vangu hapasiripo pandaida. Right now mumba medu hatiite bonde. Right now nekurwadziwa kwandinenge ndichiita zuva nezuva, ndinchingoti ndiwo wakakonzeresa, unoda kunditeerera. Zvino zvaachakwanisa kuti anenge achingoti sorry, but nemarwadzirwa yandinenge ndichiita, it's not worth sorry, but kutogadzirisa zvinhu kuti ndifare. Because right now handisi kutombofara wanzvadzi. Mukadzi wangu akandikuwadzisa. Mukadzi wangu akandikuwadzisa. Zivai kuti akandinyepera futi. Pazvinhu zvaiitika iye akandinyepera. Pazvinhu zvaiitika mumba zvisingafanira kuitika paculture yedu aingosiya zvichiitika. Akasvika pakugowa nhumbi dzake dzemukati kuna mai vake. Akasvika paipa mama wake nhumbi dzangu kuti vavache. Ndakazonge ndakuwabvunzawo nekurwadziwa parimwe zuva wandifonera kuti koimimi sei maizowacha hembe kwakuti ndakandisingawacha hembe dzenyu dzemwe ndaiwakachati maboxer short. Ndakabva ndashedza mudzimai wangu ndati inzwa zviri kutaura mama wako. Apo mwana akuti mamai wacho. Kana maboxer short acho angaziremi. Angari yangu kuda kurerutsa zvinhu. Saka ndopa ndakatanga kuona kuti there is something behind out of it. Ndopa ndakatanga kuona kuti saka mai nobatsirwa wachibata mama vaiti vari kuzviitirei? Chinangwa chavo chakanga chiri chei? Kana pamakakanywa uko hamuna kuzombobvira? Aiwa, handina hangu kuzobvunza chinangwa, but iwo mukutaura kwavo ndinozopika 1-2 words ndoedza kuzvibatanidza. Because ivo nyaya vakazotoinzwa vakazoitaura nditoripo vanzi nyangwa hangu ndisina murume handingaite maitire aya. Because havana murume. Saka tete kubatsira munhu ka ndoshaya pandakakanganisa. And even mukadzi wangu wacho imba yacho hasina usungu, because ari guilty zvimwe zvisingaiti. Ato confused. And munoona pandakambogara kuno kuZimbabwe 6 months ago, pandazodzoka kuSouth Africa, pese nguva yese ndainetseka nchiti vanhu vakatondigadzira pamwe ndichatoite vanhu. Asi pamakazogadzirwa pavana mama vachoita aiwa wani wekupedzisira hatina kuita nekuti toda kuita mwana. Mukadzi anga asiri kuzviziva. It was an example yangu inini uda kuona kuti ndichiri kuita mwana here. Mukuona masituation yako kusvitsa ipa that corner, it means kuti zvinhu zvinenge zvabvira kure.
pataita mwana komana ndopabva we kuti thanks God mukadzi paakandi ini ndinenge ndajamba kuti ndakamhanya unotenga pregnancy excitement kuti tuone kuti zveshuwa here because unenge wakutaisa vanhu vakakutenderedza wacho wotoona kuti vanhu ava havasi vatsvena hapana mwoyo wekubereka. It's very unfortunate zvokuti unotoshaya kuti pawakatadza pacho ndepapi. Kwese kwandakamhanya nchiti pese pandaimhanya ndaisati ndane dambudziko ndandichiri right but ndaiona kuti maitikire ari kuita zvinhu hazvisi right. Ndo nyaya yacho sisi saka saka mauya kunoku kumusha kuna mama ndazwa muchiti dambudziko yaingoti namata mwanangu zvinopera. Mauya kuno kumusha ana mama wanambofamba nemi. Ndichiuya kunoku inini ndichiuya kunoku unoona chinoitika paupenyu vanhu kuzoziva kwekufamba kazhinji ndokunge makura muri mumazviri kazhinji kacho machembere angu hapana zvavanoziva zvekufamba kana I'm the first in the family kutofamba. I'm the first. Hatina kukura upenyu hwatakuita ikuda kwedambudziko kutouya kuno ndini because taikuona ipa madandemutande ngoma Robi ndakabva kudhara ndichitaura nawo ndichitaura sekuro kwamboyo Cape Town wewe mandogara muWoodstock ukazobva muWoodstock ukazoenda kuLansdowne but takashaiwa muWoodstock ukazotobvira nenyaya yekuti space voenda kuLansdowne but nenyaya yevanhu overcrowded takashaya mukana ngoma Robi ndapoti kutoti ndiuye kuna struggle to get money for the bus zvaingonetsa tete kunetsa plus mwoyo wekubereka ungaende kumusha uchisiya vana vasina chikafu unoda kumbotanga wagadzirisa kuti at least wakambosara uchidya 2 loaves yosipo it's fine. Saka unoona kuti masituation yacho ndaienda pamukana yakaoma ndo zvaiitika. Saka mauya kunogwa munambopira vasanga nambwe. I don't think kuti wakutoziva kuti ndiri kuna because I want my wife kuti whichever move I do in my life don't tell anyone because chinoitika mukadzi wangu hazive zvekutaura manje zvekuchengetedza imba hazive kuti imwe information haifaniri kuudzowana paunomudza ndopanototi bana kuti ndakanganisa ndasingafaniri kuda saka ndopandiri kuti anenge akatogadzirwawo pfungwa because anovhura madoors yes akavhura madoors kusvika ndiwe dzangu dzichiwachwa namai wake achiti hanzi ndikufungidzira kuti kubatsirwa hazviudzwe munhu izvi mukukura unongozviziva as you start to be mature zvinongoitika zvega in a normality way. You see pandakamuudza akatombofungidzira kuti ndoda kumunetsa but ndakatoona kuti apa ndine dambudziko because upenyu hwangu pauri pacho wakatomo uda kuona zvekutoti ndakazototi the best way kakubvisa painternet because you don't know what to say because tichigara ndasina nguva yekuti ndombobata foni yemukadzi but yakazotosvika nguva yekuti I have to do that ndichida kuona maconversation yaanoita saka ndinosvika upenyu kupi neupenyu kana ndakuita izvo kuziva kuti mumwe wangu weakness yake anondinyudza chese chaita I have to follow up. It's difficult ende zvinhu zvandiri kutaura mudzimai wangu kana agere panext year mufungidzire kuti ndozvaita imunhu atori bright imunhu aitogona kuchikoro but the way anozorana naye life yacho inorwadza sisi inorwadza isingamupe blame zvidano kunonge akapinda upai crossfire zvinhu zvacho yes zvinogona ndizvazvo because imimi motora dzemurume nyembe dzemukati muchipa mama kuti wachai azviita nditi pakuzotoita kuudzirwe kuti uri kuzviitire ndo pakuzototi bangaroti but hazviiti zvinhu because ndakazomubvunza kuti koiwe waindianzo ndakanga ndakunyepa pawakandibvunza ndo pandakatotanga kuona kuti hazviiti zvinhu zvandaita izvi you see saka ndo nyaya yangu tete tatambudzika nguva yakareba chaizvo zvokuti kurara chishuwa saka zvine nguva here kuti lese tikasvika 12 o'clock ndo panotanga kuda dambudziko maproblem aitomboitika
kuenda kuchechi kwakakamurawo zvimwe zvaitomboti the time yaunenge uchivhara maziso vako kotsira unenge uchitoita munge uri kuitawo switch on your manhood bva muchitanga kurara yesi tete kana uri mudambudziko unotanga uchatya hauna kukura in that environment but unopedzisira wasimba mudambudziko. There is a certain time ndakazoona vision shit pozo vanhu vanobata vanoita mameetings yavo usiku inini ndakatonzi ndanetsa ndaramba kuteerera zvavari kuda because nyaya iripo 1 yandakanzwisisa ndaifanira kujoiniswa satanism. This is satanism because hazvizvi zvinhu zvitsvene mabasa aramba tiri kuedza hapana chinorwadza uchiona vana kana kuti vari kuenda vasina kudya chikafu chauri kuda iwe sekubereki ndaedza kutsvaga basa naye saka ndine umwe muzukuru wangu abva andifonera sekuru kwaita basa paive panext zvapo next yohood zvapo pandaenda peo my direction ndasvika ndaona mukadzi uye saka ndichiona mukadzi uye ndaida motikari yandaishanda naye ndichigopota ndichimupa mari saka motikari kuti ndiitore ndaifanira kunge ndamupa deposit yacho ndaive ndisina deposit yekumupa ndaifanira kukwereta kuhama dzikandipa mari iyo. I was destitute upenyu hwandanda kurarama ndambobvira ndauita ndasvika pamba paipe ndakabva ndatorwa kuendeswa kumotikari nemukadzi wewe ndikatopinda mumotikari ndikacheka everything ndikati handaifarira ye comes nine taenda pamba pemukadzi wewe ndauda kuloadha mota iye pafoni pangu zvakabva zvarambisisa svika foni yangu idzime vandati okay mondisendera madocument emotikari aya kana ndakumba ndachajisa foni yangu tozoedza se kuloadha alright but tichiri pamba paya ndakaona umwe mukadzi akagara nikamwana vachibva vanditi kamuzukuru kangu uyo mwana wangu uyu pano handigoni newakuwasha wangu pano ndakabva ndashamisika ndakabva ndatanga uchema kuti kwenini nambuya wangu ndiri kurasika papi wamwe kana wachizvigona to this level ndakuchema ndakabva ndatanga kubhabhadzirwa manje nyaya yako ndiri kuiziva usachema yangu muri kuiziva ndauda kutsanangurawo zviri kuitika kukumba kwangu hanzi aiyo usandudze nyaya yako ndiri kuiziva muri kuiziva apa pese apa ndandisati ndaane sense yokuona kuti pandiri pacho irimwewo department futi but akazorasika muromo 1 manje mukadzi wangu aive nepamwiri mukadzi wangu ufara kamwana wako mukomana apa ari kutaura chinhu chaizvoizvo because mukadzi wangu anga atoenda usikani apo ini ndaakutoziva kuti mwana komana apo iye ari kundiudza kuti ufara ka kuti mwana wako mukomana ko ungatadze kufara ni taona ukashamwari yangu pakanaka pane parakazorasika muromo manje anditi iwe kana azvarwa mwana uyu ruguvhute rwemwana wacho bhoilisa mvura yacho onwa handina kuramba ipapo ndaida kushandisa pfungwa dzangu ndakabvuma but ndaida kuzomubata ndaakumba ndomuchindi mama paya tataura nyaya dzawanda pamanga muchiti zvinhu zvacho zvoita kusteteka pasi akabva azviziva nyaya iyi apa aitiza futi haana dozoidzokeredza mainzi mumwe uchimutese uchaziva here ndiko konga kutojoiniswa kwacho mbicha nambicha saka ini ndakabva ndazviziva kuti haachade kuzvitaura anga akutongotiza saka akazoti okay ndichauya napasta chichichi zveshowa akauya but munoona nekutambudzika kwandaita nguva yakareba ndingaungoti pamwe ava vanhu vachandibatsira saka akabva auya nemukadzi nemazimota ekudhura mazvimaland cruiser zvimwe zvakakwirira zvinyowani kwete zvakudhara zvinyowani apo munhu wacho simple mukadzi apo wese vanhu vandiri kutaura vanobva kuti kuzimbabwe saka ndawatumira adresi yepandogara ndawatumira pini yepandogara but pamba hawasi kupaona
iniyo ndakutoti ndomweya yetsvina apo ndimwari ari kutoita kuti wapashaya. Ndakazototorawo motikari kudhiraivha kunowatora kwawanga wachiti wamira pandatouya nawo pamba kwakunamata pamba but ndakazopika kuti these are wrong people. Iwo wakabva watozviziva kuti ndazviziva hawana kuzomboda kana kuita communication kana kudzoka pamba. Makaone mati makaona kuti muzoti vana vasi vanhu vamwari vachi wanika zvawanga wakutaura zviri kuvhite rimwe nawo. Is it possible? Zvinoitika pakurarama here izvozvo zvichimboitirwe. Nyaya yangu yandaida kumudza handina kumudza akabva atanga kutoti nyaya yako ndikuiziva nekutotanga kuti mari yacho yawakwereta uchida chirega kundipa deposit yacho because ndikuziva situation yako handito mukuona. Saka ndakabva ndaona yese environment kuti iri kungolinka futi na handiti mukuzviona. Saka zvese ndakabva ndazozviziva. Saka inini ndandakombwa zvinhu zvacho zvaizotongorambira padhuze ndobva ndarowa U10. Saka pamwe pacho unozongoona kuti ndimwari wako newadzimu wako havasi kuzvida izvi. Ndo zvaiitika. Saka iko zvino mauya kuZimbabwe kunoku tichipendera vanhu vamuda kuti vakubatsirei padambudziko iri vanhu vakaita sei? Mune vamuri kusarudza here kuti iko zvino ndauda kumboenda uko kana kuti munongoti munhu wese anokwanisa kubatsira dambudziko iri? Nyaya iripo ndeyekubatsira padambudziko zvichiitika pasina mabheki ndingati chiko ndingati pasina rimwe dambudziko rinozoitika ramangwana mukuburikidza nedambudziko irori. Because remember pandakuti takaenda tichiti toda kubatsirwa ndakazobva ikoko ndatone problem yemusana ndakungorota zvevanhukadzi chichichi musana wangu wakugara uchipisa but takaenda tichiti toda kubatsirwa ndakazotozviona later kuti vanhu vamwe cheta. Saka muringoda vanhu vese vanokwanisa kubatsira dambudziko ropera ndokwanisawo kuchengetawo mhuri yangu ichiri mhuri diki ichiri kuda simba rangu. Tozinasono takupa mukana chaisa ambuya apa imima mashoko aminawo kuna ambuya ndechudi ndowatanga kuwabvunza kuti mama ndakakutadzira ichi ndo mashoko yandinokwanisa kutanga kuwabvunza. Kana pane chandakawatadzira ndisingazivi ndo pawanogona kutoonawo mukana wokutaura maybe because ini chandakawatadzira chaicho handichizive. Toti mafamba kana kuti kune vatidokwanisa kubatsira sektora kwamaita vati ngoma Fred we kunoko ndikuti seki ndikubatsirei padambudziko iri zvozobuda imomo kuti aiwa hazvina ambuya mukati pachagadzirika sei ipapo pane kuti netsei manje nemaitiro aiita zvinhu manje because remember zvinhu zvacho zvagara zvakazvisiri kuitika mune nzira yakanaka yekuti iwo waibata nhembe dzangu dzemukati ende mukubata hembe ikoko ndakabva ndaitawo dambudziko futi riri related nehembe idzodzo futi. Saka muri kuona nyaya yacho inoti netsei plus nyaya yekuzongorambirawo pamba pemukwasha something zvisiri normal. Zvisiri normal. Havana kukoshesa imba yemwana wavo. Mwana wavo aidawo freedom but takashaya freedom kwenguva yakareba. Iye mwana wacho aifungidzira kuti that's mother's love but there is no love like that. Hakuna rudo rwakadaro. Toziva vana mama vanoda vana vavo vanototi chengetedzai dzimba dzenyu vana vangu but apa kwaiyo kuputsa. Mukwasha kuti endai kumusha iwe worambirira. Saka mukwasha akatadza kukutorai. Kuwatora hapana munhu akandiudza akandimanikidza kuti ndikutorei. That was a sign of love kusei kuti ngawauye mama waone wazukuru wavo nekuonawo inini mukwasha nemwana wavo. Saka kwakuzoramba kudzoka ndokuita sema. Aiwa tinotenda ngoma Fred chine chivimbo chekumbera kwamaita sedambudziko ramina ramati aiwa inini semurume zvekuwanda ndaneti pinda ndichingouya ndichiti sekuti batsirei muprofita ndibatsirei ndiri ndega pasina kubuda pachena kuti ndodambudziko ramusangana naro zvichida kune vamwe zvezvari kumashuro vanenge vaine matambudziko akadai but kuti vabude pachena vachiti vanhu vanozoti kudii but inini ndinokutendai nekubuda pachena kuti ndodambudziko randinaro handikagari kandakawanda indine dambudziko rekuti ndotadza kushandira mhuri yangu rikaindiziva kuti zvinhu zvirikufamba sei zvichida ndikaona hangu rubatsiro ndodzokera nangu nemhuri yangu toenderera mberi neimba yenu. Ndizvozvo because munhu akapfeka bhutsu ndiye anonzwa kushinya kwayo ndiye anonzwa kurwadza kwayo. Because vamwe vanhu vanogona kuonawo neamwe umaone kuti azosvika pathis level why
but dambudziko iri vanhu vakarinzwa yoni wakarara kausiku wakarara wega vanenge vasingazivi zviri kuitika dambudziko rakanzwiwa nemunhu wese ndakashauta kuti ndionei hama dzangu ndionei kwandakaroora ndionei kwese hapana akabatsira vakaramba vakanditarisa saka ndosaka ndazoita this decision upenyu ndewangu mhuri ndeyangu ndosaka ndazosvika pazuva ranhasi aiwa tinotenda komafred maita basa ndofunga mazvinzwira mhuri yezimbabwe vandikutaura navo nemukomafred vati aiwa ini ndatobva kucape town zvisinei nekuti mari dzemabhazi dzambondinetsa asi munhurume ndati aiwazve handingahwande kana kuti handinganyarari ndine dambudziko rakadai ndingamboenza kusvitsawo kunana sekuru kumadzisahwira kunana amai kunani wese akandipoteredza kuti ndisvitsewo dambudziko iri asi rubatsiro ndoro ndakashaya ndofunga sekutaura kwavaita vakati dambudziko iri rakatanga ndichangobva kuroora ambuya vakauya vakagara pamusha zvekusvika pakuramba kudzokera kubva 2018 kusvika 2025 ndina ambuya pamba zvokuti kana nguvawo yekuwana bonde nemudzimai wangu zvinoda kunetsa ndechekuti vambuya vaiwacha maandaway emukwasha wavo kuzosvika vadhivhelopa dambudziko rekuti panguva dzeusiku pavanoti vazororewo vaneta nemabasa sikarudzi yavo inomira kusvika kwaedza zvavakonzeresera matambudziko akasiyana-siyana mukati memereji mukati memabasa havachakwanise kushandira mhuri yavo kana kuine vanokwanisa kuvabatsira vabatsirei nhamba dzindo dziri kubuda pazasapo tibatei kana kuti vabatei tiona kuti vanokwanisa kuvabatsira padambudziko iri ndevapi tiri pano paZim News PTT Visitor ndinonzi Elizabeth Nyagwenchiti Chisare.